Kwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva sekuvimbisa kwatakaita kuti tichadzoka pachikoro chino cheNyamhara tichiona pachigadziriswa. Muzuva ranhasi tina Sekuru Nzou vaya vamaiziva vachichenesa nzvimbo yeMount Darwin nemadziva. Ndonhau yatauya nayo kuti tione kuti zviri kufamba sei, zviri kubva nekupi, zviri kuenda nekupi, chii chakonzeresa kuti vanhu pano vange vachichema chema kuti pari kuitika maminimini. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Chatambudza zvatadzisa kuti vakuru nevadiki muzvibharabhadza kana fundo yevadiki shango kudongonodza mazwi ndichidzorera kwamuri akapfaa imi akakomo. Ndiri mwana unoera nzou Leo mune ndoro tsoka dzinenge zvisere leo churu cheminzwa chiombera pakati pemusha wawaera humba vaera goo yo mhondoro aifamba mukati mesango rino ombera kakomo toka vari kumadziva vari kunaijuri ombera chakadai auya mukati mechivara chenyu chivara chevadiki vanodai kuisa zvibharabhadzo zviona. makohwe, yewo masvikiro, yewo mudzimu wenyika, yewo vavhumisa, machembere mahombarume nemachembere, yewo arumapako, yewo makomo, yewo maninga, vakafanana nesango varwi vehondo, mahombarume nemachembere, yewo mabvezuva, madoke, chamhembe, maodzanyemba, nenhova yenyika ndakadai kusundumara, chidzorera mazwi, svitsa kuna musika. Zuwai kwazuwai machinga. Ndinge achitungamirira chikoro chino aripo. Tungamirira chikoro chino ari ku Mudzidzisi here kana kuti mubereki? Tungamiriri wechikoro. Tungamiriri wechikoro. Headmaster. Havapo. Mbenge achitungamirira mashure mbani. Havapo vari mumusha kwavo. Chirongwa chiri kuitwa kunze kwokunge varipo semutemo wakaburitswa nevebazi ravo kuti vabereki ndivo varidzi vomusha vaungane vachenese musha vadzidzisi vanongozora kubasa. Ndati akambenga achitungamirira mumashure kune azouya nhasi ndianiko? Murume wamai ava. Inzwa. Ita semusidzanwa. Inzwa. Musazotorera zviro. Maninzwa. Musada kutungamirira zvinhu zvisiri zvenyu munzvimbo isiri yenyu. Maninzwa. Kana wauya kuzofundisa izofundisa. Imi mune kumusha kwenyu asi makunyangadza nyika ino mandinzwa. Ambenga achitungamirira chikoro ari. Pane nhau mandinzwa. Waita semusidzanwa. Waita ngevasiyirana. Mandinzwa. Hazvina kutanga nezuro izvi. Mandinzwa. Ane mwaka nemazuva zvichiitika. Wose usingavhunduke. Mubvunzo. Iwe ndiwe mutungamiriri pachikoro. Sei usina kupangama? Sei usina kuzvitsvaga kuti vanazvo vane mhere? Ko chii? Iwe ndiwe wakanga uri mukuru. Sei usina kupangama? Zvakatanga zuro here izvi? Haa zvane nguva. Wakanga uripi makanga makagarira? Makanga muchiziva nhau nandi? Ah, vakanga varipo pamwe vaiziva handizivi. Chakatanga tanga. Mazwi vakanga vachianzwa asi havana kuvhunduka. Hazvinai munoenda kereke dzamunoenda asi nzvimbo ino haisi yenyu inayo varidzi vayo. Munotura mazwi varidzi. Manizwa? Makana komiti yenyu here baba yepachikoro? Vaiuye padhuze. Vauye padhuze. Musapindure mega. SDC varipo ndiani? SDC huyai. Huyai kuno. Edza izvi muchembere. Vaya pedyo. Ndinoda kufamba nevakapangama. Kana ndinge ndichifamba. Daira mazwi andinobvunza. Muchinge muchishanda mushando sazotorera midzi nzvimbo isiri yako. Manzwa? Ndoda kutyiwa pachikora. Chidzidzisa vana ndoda kuzoita. Zvawakanga uri mukuru rakanga raipa ngeripo. Zvakanga zvichiitika mainyararirei nzvimbo isiri yenyu. Pakasvika chibvunza mubvunzo homwe yangu ichikubvunzai kuti hapana varwiwa hondo here vari pedyo hapana pakarwiwa hondo here vari pedyo ndinenge ndine mazwi andaiona andairatidzwa mandinzwa ndakarirevedza kune vakatsikidza nzimbe yekwamatope nandi handina kubvunza here mubvunzo ndikati hapana varwiwa hondo here hapana kurwiwa hondo here nekuti varwi vehondo ndo vanoita maminimini kana vachinge vakuda kutakurwa kuzoendeswa kumisha yavo Makanditi kwete. Makabvunza. Makanditi kwete nani? Yes. Nhasi ndauya tsikidza. Ndikati regai ndinopedzerana nemachinda, maninzwa? Saka ndabvunza kuti akanga achitanga achivamba chikoro chino kuti pazoita semusidzanwa akanga ari aniko? Ndipindura nandi? Eh. Ndikati musatorere midzi nzvimbo isiri yenyu. Pazvaiitika mainyararirei kana zvakanga zvisiri izvo musingazvinzwisise kuti zvazvii zvakuitika munzvimbo yamatopo maenda ka kwamambo munorevedza mazwi enyu mambo okupai kubatsira sekuuya kwamakaita nekuti varwi vehondo ndivo chete vanoita maminimini kana vachinge vakuda kutakurwa kuzoendeswa kunzvimbo dzavo Ndovanouya vachiita zvavanoita kuti mundizive mutitsvage nandi sazotorera midzi zvikoro zvisisi zvenyu nandi handina kuuya kuzoita imaipe handina kuuya kuzopesanisa Mandinzwa, ukanga uchigarira nyaya dai vakanga varipo nhasi ndaisa mubvunzo wekuti pazvakavamba vana vachichema wakanga uchinyararirei mainzi izonamatai zvichapera izonamatai zvichapera nani ndoizwi rairevedzwa handina kukurambidzai kuenda kuzvipfugamo kana kubata mabhuku enyu matema handiro nokuti ndine kwangu kwandinofamba kana ndichinge ndakufambawo ndine vangu vandinofambawo navo kana ndichinge ndakufambawo kana muri munzvimbo yevanhu izozivai kuti muri munzvimbo yevanhu ine varidzi vayo unotura kamazwi isi zvatiremera izvi tashaya kuziva kuti chiko ndiro vari kurinzwa randiri kurevedza chokwadi ndiri kuzvinzwa zvakanga zvichiitika mwaka nemwaka zvichiitika mwaka nemwaka vamwe vakarevedza vakati aiwa varidzi venzvimbo vamwe vakarevedza zvino vamwe vakarevedza zvino chakazobatika chinyi Chii chakazobatika? Sabate midzi isina zera nemi manizwa achinge yakupanduka seizvozvi yakukudzungadzai makutadza kuziva kuti mobata papi moita ripi nhasi ndikada kuvabvunza hanzi tinoenda kuzvipfugamo isa achiite zvechivanhu kana zvechipostori makuhwanda nani asi ari nhamaka ndini ndakamborevedza ndiri muna chitse ndikati musazorega vana vachiita dambiro mugomo rino kuti gomo rino ratakura kuyera nani makaregedza vana venyu vachiita dambiro ndaona mumwe mwana arumwa nenyoka hazvina kuita mazuva havana kuviga here pwere sazorega vana vachiita maminini andichinge ndichifamba ndinoita sedambe kana ndichinge ndakuteya musungo wangu abatwa abatwa nandi nekuti nhasi ndingada kukunongedzerai kana ndingada kukunongedzai zvadaka nandi ah, chakaipa kutosiya chakaipa chiri munguo yemunhu kutongobuda pachena kwakanaka kuti tigogona kuchena nokufamba zvakanaka hatina chatingatya pazikuru okutungamirira nani chibva ndapiwa kamudzi kangu nani ndibva ndakufamba nako nani sikamudzi aka inenge nzvimbo yemazowe nani Vandinenge ndakakapiwa ndichiuya nako ndichida hukuru hwekutungamirira asi nhasi zvazenge zvakupanduka ndichibva ndaita sendachinjiwa ndabva pano ndaenda kune imwe nzvimbo ndabva ndaita kunge sendasiya asi zvadzudzo nhasi mandinzwa nhasi kana mukandisheedza nhau ndogona kuiramba nani ndiro mukurinzwa pane pano mukusarira pane pandiri kupesa kana kuti handiro ah, tiri kuzvinzwa andinzwa akuita sezvi ndavapiwa muzi zvichifamba nawo handina kuziva kuti uchapanduka andinzwa kwamunoenda kuye muchipiwa midzi yemabasa nani kana muchinge mapiwa mudzi wemabasa hamuna kuzoziva kuti mberi kwawo uchazovakei mudzi chaiwo here wandapiwa webasa here kana kuti uchapanduka nopiwa nekusatoziva vamwe nekutozvida anzi amuchinge mazvipiwa zvakuita dzudzo apa nzvimbo yauri haisi yako inzwa kana uchinge wasiya wadyara kana wakuenda izotakurana nezvinhu zvako uchienda nazvo uri kuzvisiyirani iyo ndakarevedza Ndikati ndinoda kufamba nevechipfugamo nekuti poto yatinobika imwe chete. Handinzwa. Ndikati nzvimbo yenyu iyoyo kana kune vamwe vanopindawo mangerengere zvichena ndinovada ndizofambawo navo tizobatsirana dare. Handinzwa. Ine ndichivada nekuti kupfeka zvichena chinorevedza ipapa imidzimu ndiyo yavanotaura nayo. Mandinzwa nekuti poto yatinobikirwa imwe chete kana vachinge varipo vopakura dare kana vachindironda mugotsi voriona kandi kunorevedza kuti handiro ripese tofambidzana tiri poto imwe chete. Andinzwa ini ndinotenda sinaimera zvinhu chipedzisira vana kuvaitira zvavari kuda. Mandinzwa Inzwa muchembere. Ndo mazwi andingade kurevedza. Kana vane kubvunza, ngavabvunze ndisati ndaoneka, ndisati ndaenda. Hanzi kana mune mubvunzo, mubvunze muchembere vasati vaoneka. Eh, ini hangu semunhu ari kutungamira chikoro kuvabereki, eh, chichemo changu changa chiri chokuti ndinzwisise kuti zvii zviri kuitika zviri kufamba sei sokupanda kwavaita dare tarinzwa asi takungokumbira kuti vatichenesewo vaticheneserewo nzvimbo vatisungirewo nzvimbo e, kuti basa pano rive nyore kugara pano kuve nyore nekuti panzvimbo pari kutibaya pasingagariki. Zvimwe tingawanza mbambo padehwe reshindi zvikasazomira zvakanaka inobvaruka nekuti idiki. Asi mashoko taanzwa nechimiro chawo taichinzwa kungoti chete mukuru haasiye bhachi padare. Saka ndinotenda hangu. Izodzima zvida kudzimiwa. Handinzwa. Vadzimire. Gare zvakanaka. Handinzwa. Ane twake ngaatakure twake. Nandi. Vachinge vadyara chavadyara. Handinzwa. Nandi, ini ndiri wamakwenzi. Ndoshandisa makwenzi. Ndakuchikupaiwo fodya. Ndiyo okudyarirai. Nekuti ndakakudyarirai gwenzi. Mangwana munozenge makurevedza asiriyo. Nandi. Isavasimira fodya. Kubva ipo pano panoungana pwere. Ndosaka ndati ngatinoungana yapo nekuti ndopamwanga ndichiverengeswa ndopapane nhau dzacho ndopadzakanotangira iwo mudzi wacho wakatanga kushanda uri pano. Andinzwa? Wakazoenda uchikura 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 kana uri mudzi andinzwa? Kana uchinge wapanduka unobereka vana handizvo vana vaye vazoberekwa kana vachizenge vawandisa ndopamakunzwa zvakunoitika pasi pakuita sepanondenga ndenga nekuti pwere dzinenge dzawanda saka ndati regai mudzimirwe nhau yenyu mugare zvakanaka nandi kana wabva kowabva ungabve guta redungwiza ungabve guta ripi kana une mudzi yako izoshandisira kunhumba yako nekuti nzvimbo ino yauri ndeyevaridzi izoziva basa wakainga basa woshanda nandi kwete kuzosikinya risina maturo mukati menzvimbo yevaridzi handinzwa ndingadi dai ndinorevedza dai ndichisira hanzi dare mutembedzanwa vatakura unosiira vamwe uchipedzisa nhau vamwe vangatadze kuziva kuti ko ivava ndevapiko vari kunorevedza mazwi emuridzi wenzvimbo ino nandi ndini wacho muyera umbo wamakombe nandi aiwa ndatenda zvangu ndachikumbirawo kubvunza ndatenda kuti zviri kushungurudza pano zvamataura izvi mishonga yakabatwa yazvidhoma here chachii Saka ndarevedza ndikati ukaupiwa uri mwidzi nani kana wasanduka chachiko chachikwambowa hongu ndiro chakushungurudza nani munototendwa nekuti changa chisati chadenyi chadeura ropa nandi anga ari masaisai anga muchinoratidza nandi hongu. Regai mudzimirwe. Kana zvichinge zvadzimiwa, tinozosangana mumwaka unoteera. Tizenge tichirevedzana remanake. Nani? Ndakaupiwa uchinzi ndewebasa nani? Asi handina kuziva ndichigara nawo muhombodo nani? Ndinokukurevedzai. Bvunze zvako. Sati ndaoneka. Waive mushonga wokutyiwa here kana kuti anga asina mapepa aidikanwa kuti ange achitungamira chikoro? Waive mushonga wechii? Wokuda kutyiwa here kana kuti asabviswe pabasa? Nandi. Ndagara ndiri chii? Saka ndicharamba ndiri chii? Kana kwandaenda ndiri chii? Mandinzwa mazwi angu, mandibata mazwi angu. Ndagara ndiri chiini? Ndiri mukuru ini. Kana kwandaenda ndiri chiini? Kana kwandiri ikoko ndiri chiini? Ndo mazwi chete. Ndirambe ndiri mukuru ini. Handidi mumwe anozouya achinzi aiwa imimi maakubva pano kwamakuenda makunodzikisirwa pasi. Kana kwandakaenda ikoko ndiri mukuru. Ndingoramba ndiri chii? Nhasi ndakusiirai futi mumwe muchii? Mukuru. Kana akabva ndichakupai zvimwe mukuru. Nandi. Uramba uri ukuru uchidini? Uchienda. So, akasiya haranga yake pano. Ndiyo idiki. Ndiyo iri kukutungamirira. Ndakupai zvemumwe mukuru. Kana akabva pano achienda zvekwaanoenda chii? Akagona rakadaro. Tatenda zvangu. Ndomazwi chete. Padare ravo iri ndiri kupiwa varume vairi nevakadzi vatatu kureva kuti ifive vashanu vanhu maninzwa machinda vangani pano pamusha pambaita zvifukuto pano pamusha machinda mairi neharanga nhatu pano pamusha chingwawo chanchakuzoriwa dovi vamwe vachizora zvitsvuku zviye kuti chinakirire nandi chione kudii chione kudyika asi komichi inenge iri payo yega handiroba komichi yeti inenge iri pai icho chingwa ichi chimwewo chipisi chechingwa chada kunzi zvibatanidziwe rimwe divi rozoriwa rimwe divi rozoriwa zvoshikwatanidziwa kureva kuti murume uyu haasi ega ane vamwe varipo ndo randiri kutaura iri maninzwa muhofisi umu maigara tsvimbo nhema haranga yake dai yanga iripo pano ndaibvunza murume uyu akanga ane machira aite ushavi hweuvhimi vaitekaira navo hwerudzi rwokwake asi handiro bara akazoita ndiro ranga richirevedzera nomuchembere kuti akazowandudza masimba kuvhima kuye kuye akazovhima akuda hukuru asvikawo kaa pamusha akuchirevedza nawo nevadiki wakumheduriwo kachingwa uyo akumheduriwo kachingwa uyo akumheduriwo kachingwa pana achasimudza musoro mese kama akutapiririwa ndoo nhau yakanga iripo zvekuti dai pano pa, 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 dai pakashaika mwana chipwere dai chakadhisapiya kunzi pane mwana ashaika pachikoro kanyangadika kamwana waita zvawaita pano pamusha pano ine vamwe vari mudare zounganai pekare kwete izvozvi unganai pekare iyo haranga yake iri papa kana iye wacho akanga aripo momukwekweta uya apa nandi tokuchukudzai asi muofisi umu mune nhau dzakanga dzirimo mune tsvimbo yaigarisiwa nhema refu yakanga yakaisiwa zvimawara zvimanikini zvimanikini zvinotenderera apo tsvimbo yake yaitekaedza yaichengeta muofisi make imo yakanga iri yei Hatingazivi. Niko kunhumba kwake ikoko. Pasi pomubhedha paigara machira nendiro nehushavi nedumwa ndo rari kutsanangurwa iri kuti zvakazopanduka zvakazoenda nekusiripo. Nhau iripo yemakwenzi chete. Makwenzi akacherewa usiku pamusha pano, akauya akasimikidzwa muri mukuzorora seizvozvi handizvi vana vari pazororo ndo pakatori uye munhu iyeye akauya akasimikidza pano muri pazororo seizvo pasina vari kuona wopedza woerera zvavo vakugweda wopowoka zvimakwati zvake zvokunatsiridza ndonyaya yakaitika kumusha. Zvinoka zvinoitika ndezvekuti sekuru papa tinenge tichi tikagara saizvozvi izvi hatinawo mushonga yekumudaidza nayo kumuti huya kuno iye ndiye ari kuziva paasema chinhu chake izvo zvakutomuudza kuti kuno kuti akutsva saka kumudaidza tiriisazvizvi hatizvigoni hamugoni here kutidaidzira nemamwe mashevedzero. Isu tichadzimura moto chete. Changu kudzimura nandi changu kudzimura iye ndiye achavaviwa kana avaviwa handi anodzoka kana avaviwa anouya ipo paya pagona apo pamapinda napa pane chimwe chakacherewa ipo paya saka ndakuudzai ndikati inini mozoungana harangai ndiwe ndanga ndichida nokuti zvizhinji anozviziva izvi zvimwe zvandikurevedza izvi. Sekuru kuti kana muchichiona pachakasimwa hamugoni here kuchibisa? Isusu tiri mhondoro hatidzure. Changu chete kuroyera fodya yangu pasi kutonhodza zvapera zvakanaka. Ndosaka ramborevedziwa riye zvivanzi kana varipo vanoita zvechipfugamo vanobvisa endai munodzura apo pagona apo ndipo gwenzi rakachererwa ipo paya rakasimukidzwa rakaitiwa kakasvinga so rakatarisa mudenga kudai ndai munochera machinda ipo paya nogona kupangidza ito kubva apa kudai vanobvisa bvisa iya muofisi imomo mune nyaya umu muofisi mayo mune nyaya muofisi mune nyaya mune nyaya pano chakashanda makwenzi urombwa ndo wakashanda pano. Vafodya zvinobva zvafa here kana zvino? Ndo zvatiri kutaura kuti tikateura kukumbira kuzorodza zvidzokere kumuridzi. Ko nzvimbo ino haina varidzi here? Kana pakadaro. Inga arevedza arirevedza wani akati kana iwewe wakauya pano koshanda kamudzi kako hakashandi pano kanoshanda kudzinza rani rako nekuti musha unondovaridzi nhandi nabata ipapo mazwi kana achireketewa kuti ari kudongonodziwa achiti achiendepi. Ndikuda kubvunzawo nhai ishe wangu, tiri pakati pokushanda tiri pano pachikoro. Ini chikadziko changu ndechokuti maona pane mukaranga agere pasaidi pangu apa, ndiye hwani muvatungamiriri vechikoro auya kuti tibatane pamusoro pechinhu. Takachivamba tiri pamwe chete, asi ndaona zvichinokura tichipesana. Ndichiona vamwe Mukugezerana vachingauya. maoko, mukugezerana maoko, mukugezerana maoko machinda, mukugezerana maoko. Ndaida kuti zvibude Ndati pachena. mukugezerana maoko, zviri kunzi imi vamwe vacho ndimi makavamba nemuchinda iye. Mukugezerana maoko. Kuno kuzvipfugamo kwavari kuenda kwavari kuziva nhau idzi. Nemanizisa. Kuno kwavari kuenda kuzvipfugamo kwavari kudzidziva nyaya idzi. Havasi kumira, wakapfugama apa vari kuudziwa, wopfugama apa vari kuudziwa, wopfugama apa vari kuudziwa. Ndosaka ndarirevedza ndikati aiwa pane machinda mairi neharanga nhatu munhau idzi. Ndotenda. Hapo ega ba uyu. Haangasherekete musha uno ari ega. Akatoshereketa uno vamwe nyika iyi. Kuno chazowandudzika pano ndechipi? Zvamaida kuti chiwandudzike chino, chii chazowandudzika ipapo? Ndotenda kuti vabereki vari kuzvinzwa. Mabasa ari kunyopora mari yevana vechikoro. Ndione chipenyu. Chipi chavandudzika ipapa kubva pamatora gwenzi renyiro? Hapana. Kana mugwagwa chaiwo. Handiti gwenzero kana maritora imimi anomuda kuwandudza Eh. kuti chinyaipire kuitira kuti wari kurefu uko waonewo kuuya wachidzidza pano. Kuno ndezvipi izvozvo? Kana iwe watenga chiguruguru chako ndobva wabaya icho chivhiri icho ichateka ira ndozvamakaita. Musha uno haubike wawa, handinzwa kanga kamudzidzisi kauya nyika ino akabike doro pamusha uno. Handimandinzwisa muri kuzvinzwa ire wairarai wararidzi kana kuti wagere mumusha, nokuti zvimwe zvacho zvinoitiwa vasingaoni. Anoti kwai ndiri kuita mamhemberero angu, iye obaya kambudzi kake uko kuseri uko kanhumba kake kanenge achigara kuye, oita kakali kake. Munozozviziva kuti zvii zvaakuitiwa, ndo zviri kuitika izvo, nokuti vamwe vari kudududza vari pasi vozoburikira vamberi. Uye wari kuita maamen amen, wari kutadza kuzviona zviri kuitika panyika ino. Vanozviona sasa hatitaure tikaungana. Chakomba kaichi ichi ndichakomba kaichi chachemakore, chinhu chachemakore ichi kwambo ichi chachemakore kanga izive nguva yana shoko chachemakore ichi. Komazuva da kunzi musha ugadziriswe, utonhodziwe, pwere dzione kubharabhadza zvibharabhadza zvadzo dziyambuke kwete kudzokera mashure. Nandi ivo vanonyora manomwe vari kupasa grade iyoyo ndivo munoti chii? Vari kupasa uno akambopasawo zvii pamusha pano ka pamusha panoita izvi zvinhu. Saka mauya iyo. Ndosaka maudziva kunzira makatora torera kumusha kwako. Kana kari kwebasa rako kakagare kunhumba kwani kwako ikoko, ngakasawaida pano kuzvifundo zvowana, kakasaida kuzvifundo zvowana pano painzi padeuke roko chiro. Nanyasi nyaya iyi ndichiri kuiona. Paidiwa kamwana kamusikana, ndopaidiwa. Nanyasi nyaya iyi ndichiri kuiona, iri kutenderera mhepo iyo iri kutenderera. Ko kamwana kandokokuitisei? Muchinda, nhau idzi ndikada kuti ndidzikurukure dzinogona kudetsa zuva tichidzitaura musha wenyu uno. Ndosaka ndandati dai muchinda yanga ari papa sekuva kwauri kwese izvozvi, ndichirevedzana naye masu kuti ko muchinda uko kwawakaenda kuberere kwenyika uko waitsvakei, wainotongorei, waitengesei, wainopfugama uchinamata? Ko zvawazouya nazvo zvimudzi zvitsvuku izvi wauya nazvo pamusha pasiri pako zvaakutsvakei? Rungwanenani wega wega unoombera pasi pachiri patema, unoombera nopakati pousiku vanhu vese vakarara, unenge uchiombera. Ndinoedza changu chete inini kuzorodza hondo mushana. Tanzwanana, changu kuzorodza hondo enderere mberi nandi naichowo chikoro nochino chishanduke kwete kuputiridziwa kwechani chakaitiwa kuisiwa muhari munoende. Kana itoto tumauniform towano chikoro itoto pamwe gore amheno nanhasi pamwe ndoshushushu kundosimira kana izvo zvekugarira zvo. Handiti iwe ukaita chitoro chako, handiti kuti uchida kuti chivandudzike? Kuno izvi zvavandudzika kubva makore aya. Ko haasi womunoka haasi mugari womunoka saka kana asingada kuzvivandudza anotiwa kwakari kuya ndo dambudziko racho. Uya akatobata nono muno. Pachi pawashana apa iye ndo ndo iye aripo pawashanipa. Pawashana apa. Vanenge vaita vabereki futi pakati pedu. Pano vabereki vomuno macho vashanu. Saka mune varoyi. Nokuti hondo yakanga iripo yakanga iri hondo iyo yokuita zvipenyu nokuti kana vabereki vabvisa mari yevana yezvidzidzo iyo wochigwana wosara ndimo duku duku ndiyo yosara kubuda zhinji iwo kana kuti pana anosimudzira musoro hapana gore rapera romangwana uyai nemakwati zvekuti vana vadzidze Kakagutsa kakupungarara kana ase pakati poshiwanze manje kakuti kakuti wana watosho tokaita sei saka ndati regai nditore musoro ndigure ko nhai ase tiri kuti ko iko mumba umu matiunzwa here here munosiya musina kumusvika here kana kuti munoenda muchimugadziridza Ndipo saka ndauya. Eh. Ndiri kuperera ukupaziva. Handizivi hangu. Kune ofisi yako indoita. Iyi. Uko ndainongedza wandipangidza. Aiwa. Ndozvandatofarira ka kuti ava vanhu havari kunditaurira chokwadi. Ndafarira chokwadi chenyu sekuru. Chini handina kuti handina kuti ndikuvhunze. Eh. Ndiri kuita zvepano. Eh. Ndiri kuita zvepapi? Zvepano. Handina kuti ndikuvhunze. Chokwadi. Zvakanangana nozvepano handina kunangana nozvimwe zvinozongowaima waima ndichitekaira. Eh, chokwadi. Kana zvakuwaima waima ndichitekaira ndinorevedza. Yeah. Ndozvandinoita. Zvikawaima waima ndichitekaira ndinotaura. Ndomamiriro akaita makuiteredza musha. Musha uno wangochitungamirira netsvimbo nomachira nodumwa. Ndonyaya yakamira pamusha. Ingazorevedzeri ingazodii ko zvinenge zvada kuenda ka ko zvakanotorwako ko anoombera achiripo Hapana. Nokuti mukho wake akanga ati pano ndopaachabva chiri chitunha achienda saka aita chitunha here manje saka rinorema nokuti mukho waanenge akatorera anenge aupesa kana aupesa chinobuda chii ndiye kamasara musaya ndiye anenge ndiye anenge akubuda iyo hondo yake iye ndiye kutiza kana muno kubvunza ndisati raendedza zuva Hameno kuvabereki uku anoda kubvunza. Ko haranga hainawo twainatwo. Itimu ibodzi kai. Ground ribodzi. Ground ribodzi. Ndosaka ndati nini ndiri kuwada. Apa. Wetsvimbo wake haranga yacho. Kana wetsvimbo akashaika haranga ndinobvunza. Ndinobvunza. Handina chandinotadza kubvunza. Nekuti muberere umu kumabvazuva uko muberere macho muzvibhurosa umu wakambosvika ikoko waitsvake ndokumavambo kako wakamboenda wobva watanyepewa ndokuzoenda kumahombe kombe kwenyika uko ndokwakazoturunurana nazvo zvanhasi zvakubvunza pano pamusha. Takauya pano tikaiona haranga ikatiti iri kutonzwawo nesu kuti pane zviri kunetsa. Hakuna muti anoda kupindura achiti anotokupindura iye achidaro nhai mukuru. Ndoro anotorevedza iroro asi iye achiziva paakatsika. Pamwe anenge akutya kuti pamwe ndikafumura gure ndini ndichatanga kuenda. Asi handina maka. Yanga aripo. Ndinetsana naye. Kuti zvinoti nezvinoti nezvinoti unozviziva here? Mairi matatu anomapindura kana mairi matatu anogona kuti ah zvakuda baba. Amaiziva nyaya yacho. Wezvipfugamo mati havapo. Pagoni panopinda kana iwe uchiti vana vagouya vakawanda iyo iyo vana vashoma uchiita kunge muri kudzinga vana pano zvinozobuda Gega akuisa mwana wake muhapwa reva kuti akurambira kapwere kake nandi Sekuti harangai ikadedzwa ikaramba zvamambotaura kuti vanoita zvekupfugama zvekumachechi sevabereki tingaitawo sei? Ndinoriburitsa, ndinoriburitsa shavero, ndoriburitsa. Haa, dai aripo, dai hondo yacho ndaitoitanga kare. Dai iripo hondo Vamwe ndaitanga. vabereki avo futi vari mukati avo unongunongedzera uchiti ko vamwe vabereki vari mukati avo. Iyi ndiyo komiti yakavamba nyika ino. Haisi takauya gore rino. Kuti pane zvimwe zvekuzozoriwa ka. Vatasi kuwana paine mashoko. Kuzoriwa mudhuri wakavakiwa kare. Makundozoriwa. Dzimwe nyasiri. Kuti dzine dzine nyanya, nyanya dzakaita nguva iyo paine pane mumwe panguva iyoyo yandikurevedza iyi kune komiti iyoyo kunomwe aida kusungisiwa asi yanga iri nhau yemari mari ita sei sei.